kulendi. Muri yeZimbabwe hazvina kumira mushe paEpworth apo pari kuudzanwa magara moyo. Vanhu vekuEpworth vari kuchema kuti vakavharwa nyaya yematitle deeds. Hanzi takangopromiswa matitle deeds. Ende pagungano rese ranga riripo rakaungana vari kungotaura kuti nhamba yevanhu vakangoreceiva matitle deeds i4 chete. Saka pari kunzi chinono chacho chinengwe chacho chanyanyisa because zvinhu zvakatanga kuvimbiswa nekupromiswa vanhu kwave kudharadhara. Izvezvi zvinhu zviya zvakuratidza kuti zvakunopinda mu2030. Saka ndo nyaya iri kurwadza maZimbabweans because vaMnangagwa nehurumende yavo pari kunzi tionewo. Good morning Zimbabwe, yamakadai kuteerera ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi tinenge tichida kuti tingoudzana zvinhu zvinenge zvingoripo paground zvisina kutendererana kana kutyanana so that imimi munongoziva kuti aiwa Kulian wacho anotori mwana anotumika mufunge. Pane zvimwe zvekuti munozongoti ifemu yakaenda pamunhu asiriye but pozona pamwe pacho kuti aiwa makaziva the right person to follow. Thank you so much kune vanhu vagara vachibatikira vanoziva kuti Kulian anoramba achideliver. Now pari kunzi Mnangagwa under fire from Epworth residents over slow title deeds roll out. Ndo nyaya yandadzoka nayo nhasi ndiri mudariro nayo kunzi vedway titirewo plan paEpworth. Haindozviziva ini. But anyway, regedzai timboona because ndozviziva kuti there is something zokungoti unongonzi chibaba takakupromisa chakati like izvezvi vane imwe nyaya iri kunetsa national sports yakanzi yapa mapercentage amene mapercentage yataona nika mangwana akambotanga was it 65 or something percentage kuti nzi yakutopera and I was like what but izvezvi enda muno chinjapa 65 mwakazomboya zvikanzi yaku 90 something percent and I was like oh munhu ari kubhadhara varakashuyu ane tsitsi here nemaZimbabweans kuti vange vachitaura zvinhu izvozvi kwandiri hazvinyanyondimekera sense honestly kuti chii chinenge chichitora nzvimbo. Right, nyaya iripo pari kunzi the concerns were raised by Epworth member of parliament Metu during a constituency feedback meeting attended by about 3,000 residents, where he said the program had delivered limited tangible results since its introduction in 2023. Metu said only 4 people at the gathering indicated they had received title deeds, a situation he described as evidence of serious delays in implementation. According to Metu, officials from Epworth local body attributed the slow pace to staff shortages affecting land allocation, pegging and surveilling. He said he had written to Mnangagwa last year and was informed that Justice, Legal and Parliamentary Affairs Minister Ziyambi had been tasked with reviewing the application system being used. However, Metu said no feedback had been received to date. I was told that the Minister of Justice was going to look into the application we are using for this program, but up to now I have not received feedback. But residents expressed frustration over the continuing lack of title deeds, which they said was worsening insecurity of tenure and encouraging criminal activities in unregistered settlement where houses are not formally addressed. Metu warned that the absence of proper documentation was making it difficult for police to track suspects, contributing to lawlessness in some part of Epworth. The MP also raised broader service delivery concerns, including the quality of education in private schools operating in the area and the absence of 24-hour medical facility. He said many patients were dying while being transferred to Salimu Gabe Central Hospital. He called for the upgrading of at least one local clinic to district hospital status in 2026. I will engage relevant authorities to ensure that one of our clinics is upgraded to district status. We need facilities that we do not operate scans, x-ray, and even have a mortuary. Noted, nyaya yacho inozoramba ichingoenda takanodzika kusasi takanopedza. But anyway, let me tell you something. Muri kuziva kuti panyaya iyi this guy chaitoti azotanga kupopota aunganidze 3,000 people kuti uyai timbotaura nyaya tiri kuita, tiri kunyeberwa, tiri kuvharwa neZANU-PF. Chii zvakakonzereswa nechi?
atina 5 days mukomana uyu abva unzi mukadzi wake ajoina ZANU-PF ende iye pamhinduro yake akati uyu munhu uyu anga ari campaign manager wangu zvokuzomuti mukadzi wangu ina ndichazive kuti maakuita sei ipapo ndo zvaakabuda iye achitaura but isu takatotaura tikati ukaona mukadzi wachinzi mukadzi wako akunojoina rimwe bato yes inenge iri right yake constitutional right zvekutodaro but kazhinji unotoona kuti marriage yacho inenge unzaziya kwakaziya kwake zvinoita kuti vanhu varase kana trust kuti ndeipi yamunenge makuita se makutitambira side kwake koko ndokunobvanana taura ikandishaya soko ndiyewo kunodefeata taura ikandishaya if you remember zvakaitika paelection ra2023 paya but this guy akuwana pressure after audzwa kuti campaign manager wake ajoina bato reZANU-PF saka muchidimbo ari kungooneswa kuti isignal iri kutotika kuti baba munika kurakashwa kamuchaitwa pamberi papa because kana campaign manager wako yo anonyatsoziva makona ese anotoziva nemaresources anodiwa kuti ukwanise kunge munhu achihwina imomo akunzi ZANU-PF anenge ari ma1 these guys vaakufoswa kutanga kusumudza musoro kuti zvinhu zviende kumberi like vamwe vazhinji vofuti varimo muparliament vari kukotsira ndakambonzwa umwe akuuya achitaura kuti zvoni isusu sema-MP nyaya yekuwana maroads harisiro basa redu munhu akazvitaura izvozvo and I was like what isusu sema-MP basa rekuona kuti zvinhu zvadevelop harisi redu zvekuti hakuna zvipatara hakuna chiyanza harisi basa redu and I was like what muchiri kuziva here vakomana kuti before 2023 election makafamba muchiudza vanhu muchitocriticize vanga varipo muchiti basa rekufambisa vanhu mumakomba harare kwakutanga kumusha harare kwakutanga kunoputitsirwa maputi mukataura kuti munokwanisa kudeliver something chiri good vanhu ndobva vabeliever in you muchitovaudza because already vanhu vemuzimbabwe vaizviziva kuti MP harisiro basa rake rekugadzira nzvimbo mumatown but makauya makabelievisa kuti isusu tokwanisa kuzvigona and vanhu ndobva vabelieve vanhu vakakuvhotera because of that mavhoterwa maakutanga mwangodzokera kunogara zvangu zvakangoita vaya maakutaura kuti zvekugadzira marodhi harise basa redu it's like saka munokambenirei muchipromisa vanhu zvinhu zvamusingakwanisi because kupromisa a promise is a credit hatidi vanhu vanopromisa zvinhu zvavasingakwanisi ndo nyaya yendakatadza even kana kunzwanana nevazhinji baba kuti aiwa you can't do that izvo maakuya makutanga rafu maakutanga kuti isu haisi mhosva yedu sechai kuti zviri papi zvekuti MP anoita basa rei maduties of MP maakutanga kusendera vanhu duties of MP ndo zvinhu zvamaifanira kuita muchikampena kuti these are the duties of MP vanhu voziva vanhu kufesana nawo nguva ichiripo because vanhu vakasiya kuti hatichafesana nawo since MP atanozvigona achatigonera vamwe vari kuti don't compare isusu ma-MP nema-MP eZANU-PF vari rich ana Scott because if you go kumabvuku Scott ari kuvhura hombe ari kutopa vanhu magrosari month end yayo kutoti mwedzi wapera ngatimbosanganisana nemagrosari ari kuzviita achigomchristmas January disease grocery achididi chipatara chemahara zvinhu zvaari kutoita nemari yake makuti aiwa don't compare saka imi munofunga kuti munhu yo wakaenda uchinotsvaga vhoti do you think kuti vanhu vachanyatsoti todzokerera tibva tamubvisa munhu ari kutiitira zvinhu zvese izvozvo makanyatsozvitarisa shosho makatoona zvichitomake sense like that so ndiri kuti kana iwe uchiziva kuti wakabroka usapromisa zvinhu zvausingakwanisi mangwana zvinokunetsa chimbodza vanhu kuti ini ndichanokumirirai pamutemo because isu tiri malaw makers zvitori nane stereki I salute mamwe ma-MP vasina kufamba vachipromisa vanhu zvinhu ndovasaluta zvisingaiti because izvozvo hapana kana pressure vari kupuhwa vanhu vatozoti takangomuvhotera bosi aida kufinhura ZANU-PF kuti ibve ipapo vanhu vakadaro vatori beta hauna kachekutarisira kwaari munhu akadaro unotarisira chii agara atotaura kuti inini ndakangopindawo apa ndichine kuti ndoda kufinhura anyway without wasting much of your time with Zimbabwe, thank you so much for tuning in to Clean TV. Toramba tichingopana nyaya idzi tichadziswerera panapa. Kune vanhu vari muSouth Africa nevari kunze kweSouth Africa vanodawo kuregisterwa makampani nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits. Ndiri kuti chiko kune company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Avo vane flyer manyama rakanaka iro ndo vanokwanisa kuitira zvinhu izvozvo. Saka kana uri outside South Africa manje unochiita manje kuti zvinhu zvako zvifambewo since uri outside South Africa kudhara, make sure passport yako ine inonzi entry stamp, chidhindo chekupindisa munyika. Nditi chinga kana chiripo ipapo zvinhu zvako zvakwanisa kuitika. And the good thing now is kune vagara vari muSouth Africa aunide kutravela kuenda kuma offices e-education research kuti unoitirwa zvinhu izvi. Zvakungoitwa technology yakauya unoitirwa over the phone
kungotora nhamba wabata vokuitira education research company iri reliable, affordable, futi zvinhu zvavo maservices avo vakarongeka. Hazvisi zvinhu zvokuti unozoita zvokufungidzira kuti saka ndichaita sei mangwana manje kana ndichinge ndazo ndoona vamwe vanochiti vanotone matrust issues nekudhara kuti anani vanhu vachatrust vanozodai so. Munongoziva kuti Kulie ndafa akataura zvinhu zvekunyeba, ina ndisimbise zvinhu zvakadhakwa. Saka kana ukaona ndatosimbisa chinhu garai mangochimhanyira bhosi chinenge chiri real, chinenge chiri legit.